Ndinoda kukuchingamidzai panguva ino yatinoda kutaura shoko raMwari tichigoverana kuti Mwari vanoti kudini mushoko ravo, vachitidzidzisa nzira dzekuti tirarame nenzira inofadza Mwari, kwete nzira dzedu dzatakazvitsvagira. Ndoda kuti tinamate tisati tatanga kutaura. Baba, nezita raJesu, makatendeka, Mwari wenyama yose, makasika munhu nemufananidzo wenyu kuti ave noutongi uye nechikuriri uye akunamatei akudei. Makasika munhu nezvisikwa zvese kuti zvive zvinopa pleasure kwamuri. Saka naizvozvo tinotenda, tinonamata kuti zvatinotaura pano zvinounza pleasure kwamuri Mwari. Tinokumbira shoko renyu ritibatsire mukunzwisisa muzita raJesu. Amen. Nhasi ndoda kutaura pamusoro peimwe nyaya yandasangana nayo muushumiri maererano nenyika yeZimbabwe. Haisi nyaya yokuti iri nyore kutaura nezvayo, asi nyaya inokosha, nokuti tinoona kuti kana mazuva ano vanhu vese vakagadzirira kuti chero zvinhu zvinogona kuitika, hondo, kusanzwisisana, rugare, kana kuti kunoshanduka hurumende. Zvose izvozvo itarisiro yevanhu, asi chinongova chibandi chimwe chete chezvinotariswa naMwari. Mwari ari kutarisa kuti savanhu vake takagadzirira here kudzoka kwomwanakomana wake. Nokuti tapedza kutonga, tapedza kurwira zvigaro, tapedza kuratidza masimba edu, kune ane final say, ane izwi risingagoni kuti tirambe kurinzwa kana kuriteerera. Anonzi Mwari Baba vaIshe wedu Jesu Kristu. Zvino pane tsika nemararamiro emuZimbabwe aripo iko zvino atakagamuchidzwa kubva kumadzibaba edu, ekuti kana wakatarisa nokunze itsika dzakanaka zvokuti unoona kuti vanhu vane urongwa, vanoziva kuti vanonamata, voenda kuna baba, voenda kumatateguru, tateguru onoisa kuna Mwari. Asi Bhaibheri, shoko raMwari, rinotiudza muna veHebheru vokutanga kuti Mwari wakataura nemadzibaba kudurikidza nevaprofita nenzira dzakawanda, mumazuva ano wakataura nemwanakomana wake uyo wakaita mudyi wenhaka yake. Saka mwana wacho anova Jesu Kristu. Zvinoreva kuti tsika idzi dzatichiri kutevedzera dzaimbobvumirwa naMwari pane imwe nguva, asi zvinhu zvose zvaiitika Kristu asati auya zvaifanira kuva zvinhu mucherechedzo hweutongi hwaKristu husati hwaratidzwa. Saka naizvozvo kana vanhu vaimbopfugamira vakafa, Bhaibheri rotiudza kuti mazuva ano okupedzisira Mwari wakataura nesu kudurikidza nomwanakomana wake. Zvinoreva kuti Kristu anouya otaura muna John 14:6 anzi, ini ndini nzira, chokwadi neupenyu. Hakuna anouya kuna Baba kunze kupfurikidza neni. Zvinoreva izvo kuti tofanira kunzwisisa chinamati chedu kuti chinorevei, nokuti zvakuratidza kuti even mamishinari vakauya kare vakatiparidzira vhangeri vakatadza kutipa kunzwisisa kwekuti kusiya tsika dzimwe tsika kunorevei. Zvakava zvokushora kana zvokudzikisira tsika dzavamwe. Tsika nechinamati zvinopfekana kudai namanamatiro anoita vanhu. Saka
Mamishonari vachiuya vaingoti izvi ndezvechihedheni, siyanai nazvo. Asi ndoda kuti titsanangure based nemamwe maexperiences atiri kuona kuti pamwe zvinogona kubatsira munhu mumwe chete achasangana nechidzidziso ichi. Chaita kuti nditaure neizvi ndechekuti mukunamatira vanhu, tinonamatira vanhu vakasiyana siyana, madzimai nevarume, tichibatsirana kunamata. Asi pane chinhu chimwe chete chandaona chinoramba chichibatanidza kunyanya varume veZimbabwe, zvinoitika kuvakadzi kunyanya varume veZimbabwe, ndechekuti munhu wese watinotora nguva tichiita deliverance, kana tapedza iye pachake anoratidzwa, Kristu anozviratidza kwaari, omutora onomugadzika pachigaro chokutonga, omupa ndoro netsvimbo yeushe, murume wese wemuZimbabwe. Saka izvi zvaitika kuvanhu vakati wandei vandonamata nawo. Kana kuti unongoudzwa kuti munhu unoziva kuti ndimambo, kuti saka kuna mambo vangani muZimbabwe? Asi Mwari vanotorevesa. Vazhinji vedu vanofamba, tingofamba tingoenda, tisinganzwisisi kuti upenyu chii. Tiri kutotiza dzimwe dzenguva kumwe kudaidza kwaMwari paupenyu hwedu kwepamusoro, kudaidza kuya kwokuti kana ukazozarurirwa kuti uri ani newe unovhunduka nazvo, kuti saka zvanga zviri kupi. Nokudaro nemikana yandaita yokunamata nevanhu, ndakanzwisisa nekudzidziswawo naMweya Mutsvene kuti zvatiri kutarisira chenji iri kuuya muZimbabwe haisi chenji yokungoti kwai toda kubvisa munhu ari pachigaro toisa mumwe. Izvo nderimwe bazi iro ine handina kunzwa. Zvandakanzwa ndezvokuti vanhu ngavagadzire mweya yavo, vanhu ngavagadzirise ukama hwavo, nokuti ukuru hweZimbabwe pasi rose hunoshamisa. Vazhinji vedu tinoramba takatarisa mamiriro akaita zvinhu, tonzwa kuti manje Zimbabwe yacho. Ndorangarira mumwe munhu achinovhota kukwekwe 2000, achaziva pakavhotwa makore around iyo, makore iwayo. Ndakatengesa kanyika kacho, ndakatengesa. Kuti value system chaiyo hapana. Nokuti unonzwa Israeri ichitaura kuna Mwari, kuri kwanzi varanda venyu vanofarira huruva yeIsraeri, huruva chaiyo, nokuti vanga vanzwisisa manje kuti nyika inokosha, nokuti vanga vapinda muhutapwa. Saka kufarira huruva chii chinenge chichiitika? NaPisarema 1:2 hanzi varanda venyu vanofarira, Pisarema 1:2 verse 14, vanofarira matombo, vachireva Israeri neZioni. Hanzi uye vanonzwira tsitsi huruva yacho, huruva yenyika. Kukuudzai kuti zvinhu zvatinofunga kuti hazvina basa, kuti tikaenda ukatengesa kanyika kacho, ini kusanzwisisa kuti kupiwa chinonzi chenyu chii. Uye zvozoitikawo kuti vamwe vanenge vazoinda pakunotonga manzvimbo dzakasiyana siyana, dzimwe nguva kunzwisisa kunoita kushoma pano kuti kutonga kunorevei. Hakusi kwomunhu mumwe, ndokokuti atonga unokonzera kuti vanhu vagarike, vagadzikane, vasaita stress, vanhu vazive kuti tina baba. Saka naizvozvo ndoda kutora mucherechedzo wevanhu vashoma vandakanamata navo nezvandakazoudzwa naMwari pamusoro pazvo. Zvikanzi ndakanamatira varume vane chitsama, Mwari vanenge vati unoziva here
kuti murume uyu akamira sei. Munoziva here kuti murume uyu akamira sei? Toshamisika kuti uyu munhu uyu akakosha, but ndazoona kuti no, ipateni inotevera varume veZimbabwe. Ndobva ndati konai Mwari, sei muchiti kana taita deliverance kumurume weZimbabwe munobva mamutora monomupfekedza hanzu dzoumambo. Zvikanzi nokuti varume veZimbabwe vakatorerwa umambo. Vakatorerwa umambo. Zvino umambo isi tinongohutarisa in terms of kunobata chigaro nokugara kuState House. Unoziva kuti kune madzimambo edu ari munzvimbo dzakasiyana siyana. Saka ini ndakazodedza kuti ndinzwise kuti ko umambo hwacho hwakatorwa sei. Mwari vakati hona mweya yamunosangana nayo kana muchiita deliverance kuvanhu. Ruzhinji rwacho varume vatinonamata navo vakarodzwa kunjuzu. Kurodzwa uku kunogona kuva chiitiko chokuchekeresa, koita chiitiko chedzinza. Kune vanhu vane sungano nenjuzu zvokuti mupenyu hwavo havasarudze achingoberekwa anenge ane mukadzi wakamumirira, asi mukadzi watisingaone. Kozoita vekuti nokuda kwezvinzvimbo zvavanodaidzirwa nevamadzinza avo kuti vagare, vanorodzwazve kunjuzu dzinenge dzine simba roumambo kana rokutonga. Kozoita madzimai ane zvizvaro zvakapirwa paaretare dzerima, zvokuti chibereko chavo chinongozvara vanhu vanofanirwa kuurawa chete. Hazvina basa kuti havana chavakanganisa mugove wavo nokuda kwezvakatarirwa dumbu ramai vavo. Vanhu vanozvarwa vakatofa kare. Inongova nyaya yenguva yokuti zvichaitika rini. Saka ndivo vanhu vatinosangana navo, kozoti vanonobatwawo kun'anga. Saka zvinhu izvi mungati hazvina basa, asi zvashandura mararamiro evanhu. Nokuti kana tichiti chibereko chamai chakapirwa kurima, kana chakapirwa pamaaretare edzinza kana ehuroi, vana vanobuda muchibereko ivavo Satani unoti ndevake. Saka zvavanoita zvinofanirwa kuzadzisa zvinodiwa neumambo hwerima. Mozosimuka muchiti munhu ane mwoyo wakashata uyu, kunyarara hake kana kusekerera hake, asi munhu ane mwoyo wakashata uyu. Kushata kwacho kumwe kunobva kwatopindurudzwa, nokuti ndozvega zvavanoziva. Havana chimwe chavakasangana nacho uye havana kusarudza kuva musituation iyoyo. Munoziva here kuti munowana kuzarurwa kwokuti mumwe munhu achiberekwa unoziva kuti mai vake vanga vakaita sungano nenyoka. Paakaberekwa akananzviwa nenyoka. Mate akatanga kumubata ndeenyoka. Saka munofunga kuti kana munhu iyeye akazonzi mutungamiriri, unotungamirira nendangariro dzakaita sei? Hazvizizvo zvega, vanasikanawo vanogona ngonzi uyu basa rake ndorokuzvara nzenza, basa rake ndorokuzvara zvirema, basa rake ndorokudai. Imotongoona kuti kuchii chinomboitika. Izvo zvinhu zvinotarwa nemweya inotonga rudzi. Mweya imwe chete yatinopfugamira chiti mudzimu yedu itai ngoni. Mudzimu mukuru wanzi mudzimu mukuru chirega chinya. Kutiza Mwari kwatikostira. Saka vana vanosara voberekwa vachibuda mualtar yehuroi, mualtar yekuiswa divisi rokurima, mualtar yokuti vakadzi vemhuri iyoyo
havabvi mumhuri mavakazvarwa. Kunyange vakaroorwa, mhuri yavo inovatevera kwavakaroorwa, nokuti havafaniri kubva mumhuri. Saka naizvozvo vanononyonganisa kusvika waniso yafa, nokuti vanoda kuti mukunda adzoke, nokuti akabva hakuna unosimbisa aretare. Pamwe ndedzemari, pamwe ndedzekurima, pamwe ndedzezita, pamwe ndedzedzidzo dzorudzi. Mozoona vanasikana vachingouya vachiungana pamba, hama dzacho hadzina kana basa nadzo, dzinongogamuchira. Dzinenge dzichigamuchira nokuti vanoziva zvavakaita. Nokuti vana ava havafaniri kunge vari vana vokwababa vavo, vanofanira kunge vari vana vekwamai vavo. Nokuti chibereko chamai ichi hachina kunge chakatarirwa kuti chive chibereko chinobereka vanhu vanozadzisa shoko raMwari. Vanhu vakatoberekwa vakatarirwa naSatani zvokuita. Kazhinji kacho rufu, kusawanikwa, chipfambi, uroyi. Mozoona mhuri dzakazara navakunda vasina, vakadzoka kuvarume. Wadzoka, munonzwa language yacho unzi ikoyo unocheka wakazvidzidzira, unoswera uchinetswa nomunhu kuti wakaita sei. Akambotaura kuti dzidzo ine chokuita newaniso ndiani. Munoona kuti value system inobva yachinjiwa kuitira kuti kurivadza pfungwa dzevanhukadzi kana pfungwa dzevamwe vanhu mumhuri, kuti chokwadi here ndakadzidza, asi dzidzo yose inoda kuti uwane kuzogara naye muchidya muchigoverana upenyu. Aiwa, unoona kuti vemumba ndo vanoda kuti tisu tinofanirwa kudya zvake, hafaniri kuti kupa mukadzi wake, unofanirwa kupa isu. Handi munoona tsika dzedu padzinonobhenda, mukadzi unonzi wakaroorwa nemunhu wese, zvoita sekuti chinhu chakanaka. Asi zvazvinoreva, ndine mucherechedzo wevana vaiti mufundisi, mai vedu vakavingwa natete. Tete vakati kwanzi kunodiwa ropa remwana wega wega, ndobva vabaya vana vachitora. Vapedza kudaro vakaenda, tete zvakanoitwa neropa hazvizikanwa. Asi unoona kutambudzika kukuru muvana. Kana wotambudzika nevana vako, hauchisiri mukadzi wevanhu vese unzi zvionere, tsiko makambovarera sei vana vacho. Makutopiwa mhosva futi. Asi vanhu vakauya vakaita zvinhu mberi kwenyu vachiti ndo zvatinoita muno mumusha. Hakuna chinonzi chinoitwa muno mumusha, nokuti ubereki hwakapiwa murume nemukadzi. Hama dzingavepo, hadzigoni kuuya kuzoita zvinhu, kutema nyora kuvana kana kutora ropa saizvozvo, nokuti kwandi baba mukuru vazvitaura. Baba mukuru vacho kana vapedza izvozvo havana kana vanoda kuona. Hamumbosviki kumba kwavo vachidya mari yavo, asi vachishandisa ropa renyu. Izvi zvese izvi ndo udzvanyiriri hwaSatani muvanhu. Zvino ndo kunofanirwa kutsvagwa independence ikoko, nokuti manzi makaroorwa nemhuri yose. Kana paapajambwa munozvionera. Vamwe mai tainamata navo vakati, mufundisi, vana vangu vakauya vakatorwa, kanzi nababa mukuru handei kuRwizi, hanzi kwakuno moto ebonfire. Hamuna kuno nyaya dzacho kudhuze nokunjuzu kuRwizi. Kanzi mwana wese ngaasimuke achida sokuti ari kunanikwa, ari kusasikwa. Hamene zvazvaiswa mumoto machisasikwa. Kanzi vana vangu handigoni kana kunzwisisa kuti chii chinoitika mumafungiro avo. Munogona kuti aiwaka ndezvemhuri yavo vasiyei vakadaro. Asi chinoitika ndechekuti hamusi kuona kusubtractwa kuri kuitwa kupotential yema-individuals emunyika netsika idzodzo. Pamwe munhu uyu wanga achizokura kuva scientist, asi pfungwa dzadhanganyika zvinongoitwa iko zvino. Kwanzi vamwe mai akati munokaona manakiro akaita vana vamai ava, asi upenzi hwavainahwo unoshaura kuti zvinobva kupi. Mai acho akati, mufundisi, ndozvakaitwa vana vangu. Kuti vanhu vanonotsvaga kun'anga kuti ndiani une chibereko chinoburitsa gold, tichitore isu tidye. Kutya Mwari
kwaita kushoma. Ndosaka Mwari achiti zvigadzirirei nokuti ndinouya, nokuti Zimbabwe iyi yatakatarisana nayo inyika hombe ndeyaMwari, asi zvakaitika ndozvokuti Satani wakauya nejira rehunyengeri ndokubata vanhu. Ndoda kungotaura nemi, kungotaurawo nemi. Maexperiences andinoona anorwadza. Vana vari mudiaspora vanotambura, vakaberetswa zvinhu, vanoitiswa zvinhu, wozoona kuti hapana chinobudapo, mari kana kudini, waniso hapana. Wozoti vapedza kunamata, wozova mufundisi, ndaona munhu anondida ndakutochata, zvanga zvanetsa. Hatisi kutaura kuzvirova madundundu, ndiri kutotaura tichitaura chinhu chakaremera nyika kudarika politics dzamunofunga. Unoona nokuda kwemweya uyoyo wehunyengeri hwaSatani, wokuti munhu unoroorwa nemhuri yose. Vamwene vanouya vachiita sokuti ndivo mukadzi mukuru mumba momwanakomana, nokuti vazhinji vana mai vedu vemunyika medu vakazvirodza kuvanakomana vavo. Ndivo vakadzi vokutanga munyika yomweya, vakabata mwanakomana kudai. Saka kuti achizoda mukadzi wake, unogoda mukadzi utori nomukadzi nezvikare. Saka dzimwe nguva vanotsvaka vakadzi vaya vasingafaniri kuzogara. Vakadzi vanoziva kuti uyo hagari, uyu unogona kungobva akaenda, kuti vagare ivo vari mudzimai womwanakomana. Dzimwe nhaka dzinopiwa vanakomana nedzimwe tsika, zvimwe zvacho ndizvozvo. Asi pakatosviba chaipo ndekokuti vana mai vanozvirodza kuvanakomana, voita ivo hosi yemurume wavo uye hosi yemwanakomana. Saka pakadaro, Mwari vanoti nyika yanyangadzwa, kunyangadza nyika. Saka kana vachiti gadzirirai, ndiri kuunza shanduko, mochitotarisira kuti vasingagadzirisi upenyu hwakadai vakatarisana nokutonga kukuru uye nehasha dzaMwari, vachatongwa. Muchazooni kunaka kweZimbabwe, nokuti makore 40 aya anga akaoma. Naizvozvo kunzwisisa kutizvo zvinorevei zviri kutaurwa naMwari, torega kungotsinatira takatsikitsira takatarisa panyaya imwe chete yepolitics. Isu hunhu hwedu hwakamira sei? Tiri vanhu vaaredi here kuva norusununguko? Kana kuti tinoti kana tasunungurwa tinotora rusununguko tichinopa kunyika yerima, tichiti ndo tsika dzedu? Hadzisi tsika dzedu, kurasika, kutadzira Mwari. Mwari vaindizarura kuti unoona kuti izvo vanhu vanobva kune dzimwe nyika vanenge vachingotapa muZimbabwe. Imi makangotarisa kudai samagolkipa, makatarisa kudai sei? Vamwe vacho vanenge vachizoitawo zvinoshamisa, vanenge vakaromba, vashoma vari kubudirira nemaprinciples eupenyu ekuziva kuti ndogona kubata vakidzani vangu zvakanaka, ndofanirwa kushanda nesimba. Kushanda nesimba kwavo kuuraya vanhu nekudeura ropa. Ndakataura nomwe businessman akamanifesta pane umwe munhu, zvikanzi wakakumboona kupi business risingadeuri ropa? Ndo business iroro. Saka zvinoreva kuti zvatinozoti business ifranti yoga, vanhu vanenge vatori varanda vaSatani. Uyu unenge uri mubayiro vari kupiwa naSatani, hakusi kuti mabusinessmen. Saka Mwari vachadzika vachitonga nhema idzodzo dzokuti vanhu vanosumuka vachiti sutiri, vanhu vanovaka nyika, asi pasina kuvaka nyika, vanhu vachingova maagents aSatani. Murume iye akapenga businessman, ende uchiona kuti maaretare ake anomonita vanhu vakaita varanda. Dzinga dhimoni mumunhu uyu waakatapa, zikanzi mumbori kupiko imi? Nokuti wanga asati ambochallenjewa nesimba repamusoro pemasimba ose, simba rakamutsa Kristu kuvafi,
simba raMweya Mutsvene, simba raKristu anobata ushe. Nyika yakatakura. Saka Mweya Mutsvene vaiti, unoona kuti vanhu vokunze vanouya vachingotora, nokuti imi makatengesa nyika kunjuzu, hamuchina ownership. Pamunonoromba paya, munotengesa mweya wenyu, munotengesa hama dzenyu, munotengesa zvimwe zvinhu zvakawanda, munomisa chibhizinesi chine ropa pamusoro, chine mamwe madhimoni mambishi anomwa ropa, anoparadza upenyu hwevanhu, anoita zvinorova. Noti kwandiri businessman, ndiri kuti ndine mari. Mari yacho iyi haisi mari yezvokwadi. Ndakashamisika. Vamwe vanoti mhene kuti vakafamba vachiendepi. Asi tazonotaurwa kuti mombe dziya dzamunoona mudanga riya muchiti mabhuramani mapere. Saka kune illusion yeupfumi, ozoti upfumi hwaMwari. Hanza uhoho hunokodza. Uye haunzi kushushikana, haunzi soro. Humwe upfumi huzhinji hune soro yakawanda. Nokuda kwokuti unofanira kuvhara vanhu vari kurawa, kuhaya vanhu kunoita basa rakadaro, kunyenge kurara nevakadzi. Nokuti vakadzi vazhinji munyika yedu vanofunga kuti toda kunodyawo mari yabusinessman. Haasi kurara nemi nokuti ari kuda kupai mari. Zviuno zvenyu nezvibereko zvenyu ndo zviri kunoshandiswa kusimbisa bhizinesi rake. Iwe unozosara, mai vangu, wangova homwe isina chinhu. Paunozonoroorwa hauchina simba rose, potential wakapiwa naMwari yatotorwa. Ndo vanhu vaya vanonzi mastar hunters. Vanonotsvaga vanhu vakapiwa zvipo naMwari, voshandisa mishonga neuroi kuzvitora, voshandisa kusangana kwevarume nevakadzi kuzvitora. Vazhinji vedu takatorerwa mukusaziva. Zvinei chokuita chine varume vemuZimbabwe? Zvinoreva kuti izvo varume vemuZimbabwe vachiberekwa kunonzi ngagadzirwe nhova, ngadini, kune kuchifarwa kuti kwazvarwa mwana murume. Ende zvinototsamwisa vamwe vanhu. Ndokwazozvarwa mwana mukomana naye. Vamwe ogozobikwa, agozoitwa sei. Izvozvo, it's a rites of passage yekuenda kukingdom yerima. Dzimwe nguva vana mai vanenge vachiri vadiki, pamwe nekusatoziva, pamwe nekundokonvinswa kuti ndo chivanhu chedu, vanobva vapindira kufarira kuzvifarirawo chaizvo. Asi ndiko kutoparara kwedestiny yevana. Saka tozoshamisika kana vanhu ava vakura. Munoziva ndaitaura nevamwe kune imwe nyika yekuEurope uku, vachitaura pamusoro pevarume vekuZimbabwe. Zvanzi haiwawo, zvipiko zvipenzi. Ndikati munoti zvipenzi kuvana varume vana baba venyika yenyu? Zvanzi haiwa, hapana. Chavari kuti hapana, havagoni kuchita quantify kana define correctly. Ndechekuti umambo hwakatorwa. Saka vana baba vemunyika vane shungu kuti, why do you talk to us like that? Vaya kana vachiona vanonzwa uremu hwacho munyika yomweya hwakarera. Hausi kurereswa nokuti muri mapenzi. Hwakarera nokuti kwakaitwa zvinhu zvakawanda neupenyu hwenyu, kunyanya nokuda kwesimba ramuinaro sevarume. Zvino zvonobatanidzwa netsika nemanamatiro echivanhu. Saka Mweya Mutsvene vainditi, uchiona ndichiti kana murume wekuZimbabwe auya for deliverance, ndinobva ndamutora. Havasi vese zvavo. Ndinobva ndamutora ndonomugadza umambo. Inyaya yokuti nyika iyi yakapiwa umambo mukontinent. Nyika yeZimbabwe ine umambo hunotyisa, kuti varume vayo varume vanomutsindo. Asi nokuda kweundyire hwaSatani akagadzira mageneration apfuura
kuti generation yoga yoga inotevera inosarenda umambo kwaari. Opa zvake vaanoda vouya vomora voya voita zvavanoda. Kusanzwisisa kuti tiri vanani. Wozoona vanhu vane shungu handei kuchivanhu chedu, handei kuchivanhu chedu. Ndakaita vaiva murume nemukadzi. Mukadzi taimuita deliverance. Akati ndakatorwa natete vangu ndikapindwa neni musango. Handakanosanga nezimukadzi zihombe hombe. Hanzi ende raiva mukadzi aiva nomurudo iro ndakamuda. Hanzi iye ansaka ndaitofara kuenda kunosangana naye. Tete vake vanga vanomutengesa ikoko. Mukadzi iri raiona rinonzi Mother Earth. Inotori spirit. Inomedza madestiny. Ende inokutora zvakanaka naka ichikunza padhuze yongotora zvose zvauinazvo. Zvimwe chete zvatinoita kumudzimu tafunga kuti kunopfugamira. Mwana iye akati tapedza tikati takunamata. Ndobva kwabuda vanhu vairidza ngoma mumvura. Vachinoti ngoma dzechivanhu vakapfeka masvikiro. Ndopatakatanga Mwari vachiti handiri munoona. Vamunoti masvikiro aya haasi masvikiro. Zvamunoti chivanhu chenyu itsika dzenjuzu, hadzisi tsika dzechivanhu chamunoda kutaura. Saka patakadzinga mweya iyi, vanhu vaya vakatiza vachinopinda pasi pemvura nengoma dzavo ndobva vaenda. Ndobva zvakare kwabuda njuzu. Saka munzwisisai kuti zvatiri kusangana nazvo senyika zvinhu zvakaoma zvokuoma zviya, asi zvanyanya kudya vechirume nokuti zvinotora umambo kubva kwavari. Vosara zvino vane shungu, vonoroora vakadzi nokuti vamwe vacho varume vanenge vakatorodzwa kare mumhuri mavo nokuda kwokukosha kwomwana mukomana. Vanenge vachida kukontrola, vanokurodza, unorota uchisangana nemukadzi haunzwisi kuti zvinorevenza. Hando zvinoita varume at puberty kana vanodini. Aiwa, uri kudorara nomweya. Nokudaro vokudzidzisa kuti aiwa, somurume unofanira kumborara nawo mwasikana usati wazonoroora mukadzi wako. Zvaunoita zvokuti uri kunotengesa. Vamwe vacho vanorara navo injuzu chaidzo. Hakuna unotidzidzisa muZimbabwe kuti izvi zvekungoti apa pano ndozvinotora umambo. Saka mushungu dzokutsvaga kutora umambo, munhu anotsvaga vanhu vokurara navo vakawanda, onyanya futi kusungwa zvachose. Wozongoona pakupedzera angova chimunhu chakagara chakadai. Izvo ihwitaku yaMwari yaida kushandiswa kuita zvinhu zvinoshamisa pasi rese. Hapachina. Nokuda kuti wakapa simba rako kuvakadzi. Solomoni anoudzwa namai vake kuti usadaro. Usapedzera simba kuvakadzi, kune zvinoparadza madzimambo. Mwari vaiti umambo hwevarume hweZimbabwe hwakaparadzwa. Ndiwo unoda kuristowewa more than anything. And hazvisi zvokuti vakasarudza kuti nhasi ndoda kunoparadza umambo hwendinawo. It's a system yakarongwa zvakadaro kuti pasava neanobuda. Nokuti kana marova musoro, muviri unobva wangoti bwada hapachina. Mwari kana vachiti zvigadzirirei, ndiri kunza shanduko. Shanduko iyi ichavhundutsa nokushoka vanhu vakawanda, nokuti ichauya nenzira dzichazorwadza vamwe, nokuti vamwe vachatoti vafe kuti vamwe rimwe zera risumuke. Nokuti kana Mwari achikuti nhai vedu we gadzirisai apa, nhai vedu we gadzirisai apa, muti haiwa, isusu tiri vanhu vechivanhu chedu. Munoza patinongotaura kuti chivanhu chedu, tiri kutosaina death certificate rokuti panouya judgment yaMwari muZimbabwe, ini am one of them vari kufa. Handimbobvi pachivanhu. Ndiko kubatwa kwaitwa nyika nenjuzu. Asi chinonyanya kurwadza ndechekuti chimiro chomurume
chakatorwa, uye Mwari ari kuti varume dzokai kwandiri, pane chinofanirwa kudzorerwa mamuri cheumambo chiri kudyiwa nenjuzu, upfumi hwese hwenyika. Iko zvino tinoeredza patinonoromba paya tiri kunokonektwa kuna Satani. Pane umwe wandakaita deliverance, panjuzu yakauya ichipopota, Mutsamwira, wandifumura, wadaidza vanhu vako vokuchechi kundifumura, yada ndobva yadzokera mvura, iye ndobva atorwaona Mwari tichinamata, ndobva anaona njuzu iya pata kutaura kuti ropa raJesu, ndobva yatiza, ndobva yadzokera mwena. Hanzi nona mwena uyu payaenda kwainonodzika uko, njuzu iya kwayapinda, kuri kupindawo neimwe mweya iri kupinda ikoko. Mandiudza vanhu vari kuchema, vanhu vari kutambudzwa ikoko, kukuudzai kuti izvo nzira dzenjuzu inzira dzegehena. Portal dzakavhurwa dzenjuzu ndedzinolidha kugehena. Portal dzemidzimu ndedzinolidha kugehena. Kozoita umwewo auya zvikanzi mufundisi, ndakagadzwa padare revatana vakare. Vatana ava vakapfeka matewe, ndeveZimbabwe ivava. Vatana ava vakapfeka matewe, asi vari kuti isu takachuza uyu mwana uyu kuti ave mutongi, tisu takamuchuza, tisu verudzi rwake. Ndobva kwanzi isusu, nokuti yanga ichitori battle ipapo, uchizozotaura nevanhu nemweya ine chiremera. Yakamira chiti tiri vorudzi rwake. Ndikati vorudzi rwake vakafa, imi muri vanani? Zvikanzi tisu tinonayisa mvura muZimbabwe. Ndikati vaKoronike vechipiri chapter 7 verse 13, Mwari unotaura kuti kana ndikasunga denga, mvura ikasanaya, kukava nedrought, kana vanhu vangu vanodaidzwa nezita rangu vakatendeuka, vakanamata, vakasiya nzira dzavo dzakaipa, ini ndichavanzwa ndiri kudenga, ndigoregerera zvivi zvavo, ndigoporesa nyika yavo. Ndikati imimi makawana kupi masimba ekunayisa mvura? Zvikanzi takaronga zvinhu izvi, mubvunzei uyu mwana uyu. Achitaura ranga riri dare, ende havasi vanhu, hamusi kudhila nekuti zvinhu zvanoita walkover. Aiwa, muri kudhila nemweya ine experience yokutonga nokuita superimpose simba rayo. But chakanaka ndechekuti netiri muuvepo hwaMwari sezvisikwa zvake. Saka hakuna anoti kwai ndinokurova kandokuvadza. Mwari ndiye ane final say. Ndikati kana muine simba racho iroro, tarisai kudenga kuna Kristu, tarisai kukubwinya kwake. Hanzi nobva usatarisa pasi kuti akana, hatingatarisi kubwinya, hatingatarisi kukuudza kuti vanhu vatinoti midzimu, mweya yakarongwa ine system yegovernment yerima yokuti torera nokutibira. But nokuti varume ndo vanofanirwa kutonga, ndo vanonyanya, vakanyanya kubirwa. Saka tati zvamati muna masimba, Kristu zviratidzei kwavari. Kristu vaya vosvika, vachisvika vanhu vaenda kudhisa penda kusara pava nemadota chete. Pasara nemadota chete, murume uyu akasimudzwa neladha, akakwira ladha, ndobva adinzwa muchariot, ndokunogadzikwa umambo. Ko sei akagadzwa panguva iyoyo? Mwari ndobva ati ndiri kurestore ma-individuals vanga vakatorerwa nokuda kwebelief system yamadzibaba avo. Veduwe zvatinoita tichifunga kuti tiri kufadza midzimu, tiri kuparira vana, tiri kuparira vasina mhaka. Ende kana tadaro, mweya iyi inonoti uyu ndiye wanga akanzi ndiye mambo, chiendai munotora chimo chake, chimiro chake, mosiya riri deme. Mamwe matinoti marombe, madzishe iwaya akatorerwa zvikanopiwa vamwe mune dzimwe mhuri vane ukasha hwokuti vanoti uyu mwana haasiye wandinoda kuti ave nomukurumbira, saka uyu unomuwanzi wacho ane mukurumbira ngaachitorerwa kupiwe uyu wandinoda. Zvinoitika mumhuri, vabereki vanosarudza vachidaro nokuda kwokuti iwo mwoyo yavo inenge yakaomeswa. Naizvozvo tinofanirwa kuziva kuti Mwari
ari kudaidza vanhu veZimbabwe kuti uyai, dzokai kwandiri, kunyanya varume, dzokai kuna Mwari, regaidzai kudzoka zviya zvezita zvokuti nesvondo muchapfeka uniform mozobva munodzokera, nokuti kuromba kwenyu ndiko kutengesa kwamunoita nyika, ndiko kutengesa kwamunoita simba renyu. Makamboona here kuti varume vashoma muZimbabwe vokuti haana chimwe chinhu chidumwa chaakaisa Samuel kana chimushonga chaakanofemera Samuel kuti aremekedzwe. Zvinoratidza chizvo, zvinoratidza kuti vanhu vakatosarenda, havabhilivhe kuti vane simba racho, vakuita rokunotsvaga nokuparapara. Iye Mwari akati ngatisikei munhu nemufananidzo wedu, ave neutongi, ave nedominion. Isu dominion yedu tinoipa kudumwa nezvimanhenga zvinenge zviri muhomwe. Kwanzi vanhu vagonditya tinozora mafuta eshumba. Kokungomira uri iwe uri kushora kuti Mwari akakusika haana kukwana. Handi munoona language yedu yerebellion. Zvatinoita zvinoratidza kutya Mwari kana kusatya Mwari. Hazvina basa kuti tinozoenda kuchechi nesande. Kana taramba Mwari kuzvinhu zviri fundamental, tatomuramba, tinoenda zvedu tonovhara-vhara zvatanga tichiita, asi Mwari chaiye tamuramba. Mwari wozoti vanongoti Mwari Mwari kwandiri nomuromo yavo, asi mwoyo yavo haisi kwandiri. Ndo zvinotaura shoko raMwari. Kunoromba, kunotsvaga mishonga yokuzvisimbisa, zvinoreva kuti muri kuti handina kukwana, Mwari wakaita mistake. Zvino izvozvo zvinotorera umambo. Zvinotorera umambo. Kusarenda zvamuri. Pamunoita exchange kun'anga ikoko, hamutombozivi zvamunozouya nazvo. Ndamunodyara ruva iri, ngoridiridzira. Ruva riya kozonzwa rakuda ropa. Indaida kuzvisimbisa. Ko madii kuzozvisimbisa muna Kristu? Madii kudaidza kuna Kristu, mukauya kwaari, mukaona kana mazvipira kwaari nomwoyo wese achikonewa. Nokuti unotoona kuti vanhu vanototya midzimu namashavi aya kudarika kutya Mwari. Vedu weye vanhu muri kuenda kugehena, tisatomboita zvokutamba tikasasandura maitiro edu. Nyika yakasarudzwa, kudiwa kwakaitwa. Mwari vaitaura kuti iyi ndiyo inonzi Zioni yangu, iyi iZioni rangu. Nyika iyi ino utongi hunotyisa noutungamiriri hunotyisa, asi Satani wakauya ndokugara pagedhe achiti torai zvinyembe zvacho zvese zvakanzi vanazvo naMwari, torai, chiendai uko. Ko zvinomonzi nenyika dzepasi rese masanction, garai uko. Imi mozviona panyama, vatungamiri vedu havana kukwana. Aiwa, pamunoramba Mwari muchinoromba, nemiwo muri kuramba nyika yenyu, muri kuramba nhaka yenyu yamakapiwa naMwari. Saka ngatiregei kupaparika nokuita hasha, nokuti mijenya inozotibata. Ngatitsvagei Mwari, titendeuke kuti Mwari, ini ndiitireiwo nyasha ini. Handina mboziva kuti ndozvazviri muupenyu hwangu. Izvozvo makamboona kuti vanhu vanogara nenyoka mumba dzisingaonekwi. Vamwe vaudza mukadzi wavo kuti kwai kana ndafa muchanzwa nyoka ichifamba musilingi, musabhabhu. Kuti unofunga kuti haugoni kugara musabhabhu usina zvawakabata. Idzi nhema idzi ndo dzinoda kuti tinamate kuti dziparadzwe mundangariro dzevanhu veZimbabwe. Asi varume, Mwari ari kukudaidzai nomwoyo wese, dzokai kwandiri, dzokai kwandiri kani. Munomboziva here kuti muri vanani? Munonozviita varanda pasi pemvura. Vamwe venyu muchinongochaniswa nokuda masimba. Iye Mwari akakupai nechekare. Vamwe venyu vanojoina Freemasons, unojoina masecret society. Kwanzi tigona fellowship, tikwanisa kubatsira mucommunity. Unobatsira mucommunity uzvonzi uchinzounza hama dzako tidziuraye. Ngatipepukei nguva isati yapera. Nokuti zveshuwa sikera yaMwari iri kuuya kuzocheka.
nokuti Mwari havasi kuzoramba vachikubvumirai kuti murambe muchiita tsika idzodzo. Ndosaka makanzwa pane kumwe kuparidza kwandakaita pandaiti mwananzi naMwari, chenjererai mweya wevarume vehondo. Mwari havabvumire kuti murambe muchifurira mageneration anouya. Vanotowaipa out imwe generation nokuti inenge yata mutsipa wakaomarara yekuti haidi kushanduka, haidi kuteerera Mwari. Nokuti unonzwa Mwari vachiti umambo hwandakaisa muvarume veZimbabwe hwakatorwa, unoda kuti hudzorerwe. Isi tozviona namabatirwo avanoita kuti kuchimbori chiko. Vanhu vanodanana vororana, vanogara mumbanzi. Hamusati mamboona murume uya mukadzi aiti murume haana kundiudza kuti une chihari chinogara mumba chine mazita avanhu. Kusatotaura zvinhu zvakadaro, agofunga kuti mukadzi anofanira kugara naye nokuti anochata naye. Irizini yedhivorce iyoyo, nokuti hauna kutaura chokwadi chokuti ini unondiona ndakachifamba kudai, ndine zvimwe zvinhu zvinonditevera kumashure. Kuti mwaite sarudzo, ndoda kugara newe here kana kuti handidi. Unogota choice vanhu vakachata, munoda kuti nyika igoti kudini? Nyika igoti kudini kuti munhu anoparara mweya wake nokuda kwezita? Dambudziko redu muZimbabwe nderokuda mazita. Tigonzi vananhingi vanoonekwa, asi hapana zviripo nokuti hazvina kuvakwa pamusoro paKristu. Saka hazvigari nokusingaperi. Zvese zvisina kuvakwa pana Kristu hazvigari. Hazvina basa kuti zvakanaka sei. Hanzi nyika muchaiona ichipetewa kudai. Ende zvinhu zvose zvichatsva, zvatinoona izvi zvese zvichaparara. Saka unovakirei kuzvinhu zvawakaudzwa kuti zvinoparara uchisiya mweya wako? Ndakarwadziwa paraita deliverance nemurume achitaura kuti aiwa, ndiri kunzwa vanhu vari kuchema, papinda njuzu. Njuzu anga ari mukadzi wake akatobata scepter yaqueen nechicrown nokuti iye ndiking. Vakatora umambo huya hwakapiwa naMwari nokuti vabereki vaibata-batawo no-belief system dzavo mageneration, vakamuita hand over. Saka Satani anotsvaga chiri chaMwari mumurume, which is dominion, kuti aitore. Saka anoitora sei? Anoitora nenteve, anoitora nokuromba, anoitora namadumwa. Munhu unotya kurarama panyika achitsvaga kuti kwanzi ungangorarama here? Munhu unongoitawo zvaanongoziva. Kuti vakomana, ndorangarira pane mwe because ndaidyizana nemauto, mukadzi akauya undotaura zvikanzi zvaitika kuParade Square nhasi mem. Ndikati zvikanzi shefu vainda vakanodambura chidumwa changa chiri paruoko rwomwe musoja. Akati musoja yakati, shefu, ini ndo chinhu chinotondichengeta, ndo chinhu changu chinotondichengeta. Zvezvokutoti waitora zoti ndingangofa. It is so sad kuti nevanhu vakadzidza vanoita the same thing. Nyika ino haina zvezvokuti kwanzi vanhu vane mazita kana kuti vanhu vakadzidza. Vanhu vanooneswa nhamo naSatani nokuti havabhilivhe kuti Mwari anogona kuvaitira zvinhu zvakanaka vasina kunopfugama paaretare dzerima. Ngoudza kuti unogoda kudaro, madzibaba ako aidaro, saka unozotungamirira mhuri ndiani? Ko unotungamirira kamuumwari? Kuramba kuti in my time hatipfugamiri zvifananidzo. Micherechedzo irimo vana Josiah. Haana kunge akamboziva vana sekuru David, asi paakaberekwa akati aiwa, pisai nzvimbo dzepamusoro dzese kunosangana vanhu, mashiraini ese. Munguva yedu munhu wose unoti unoda kundorana sepresident, wakazvisimbisa here? Zvino ivavo ndo vanhu vachatongwa naMwari, vanoda kutungamirira makambani. Handimbokanganwi vamwe vakadzi vachingoti zvikanzi mwana uyu, mwana vanga achitamba achite kuvhengezera. Vanotaura, ndikati kuchimbori chii chamurongoti? Kanzi baba wake vanorara naye, mwana wegrade 3. Baba wacho vari top executive mune company. Vozoona kuti one, hakuna chauri kuunganidza, uri kuuraya your future. Nokuda kwesystem yokuti kuti mishonga ishande, unofanira kunge uchirara nomwana wako. Ndo nhamo nedambudziko ratinaro muZimbabwe. Ndiro rima riri muZimbabwe.
Ndiyo shanduko inodiwa muZimbabwe kuti vanhu vabve mumafungiro iwayo, mutsika idzodzo. Zviya zvokuti nokuti kwanzi manjuzo awanda, nzwisisai kuti manjuzo awanda sei, nokuti vanhu vazhinji vari kunoromba. Saka mweya iyi haichatotyi, yawanda munyika. Yakungofambawo savanhu. Asi chainotsvaga kukuparadzai nokuti unoda kutora upfumi hwenyika. Saka vanonamata, ngatinamatei kana tichitaura kuti chenji munyika. Chenji iyi iri serious. Chenji iyi inotoda kusimba pakunamata, nokuti hondo dzacho ihuru. Asi Mwari vakatendeka, nokuti vakati zvitaura kuti ivo ndivo Jehovha Sabhayoti, Jehovha wehondo, Jehovha of hosts. Saka Isaiah wanga achizviona izvo muna Isaiah 6. Akatariswa achiona macherabhu achiimba, achitaura, achiweshipa kuti holy, mutsvene, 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 Jehovha wehondo. Saka hondo dzacho munoti ndedzipi? Hondo ndedzekukurwirai imi. Hanzi maziso ake anofamba panyika achitarisa kuti arwire vasine simba. Zvino imi maakubva kuenda kung'anga, maakubva kuenda kunjuzu, kwai ndine simba ini. Unonzwa munhu achitoshaina so, ndine simba ini, ndakapedza, ndina makuva akawanda. Unozviita Mwari. Kutongwa kwako hakusi kure kure. Mwari uchazviratidza saMwari. Ndokuparara kwakaita Sodhomu neGomora. Ndo zvakakonzera maflood. Mweya watinawo, mweya unobva kumweya womunhu ainzi Nimrodi mubhaibheri. Nimrodi wakatsamwira Mwari kuti makaparadza maancestors angu nemvura. Mwari makaparadza madziteteguru angu nemvura. Ini zvino ndakuzovaka tawa yokuti hamuinyudzi. Ndo pakatanga Tower of Babel ipapo. Achida kuvaka kuti tione kuti Mwari unoinyudza sei. Dzaitova hasha kuna Mwari. Saka tinofanira kunzwisisa kuti imwe mweya iyi ndo iri kutonga pakati pedu. Kana yangonzwa panoda kumiswa umambo hwedenga pakati pevanakomana vevanhu, mweya iyi inouya nomukundo nechikuriri yotora nzvimbo iyoyo. Ndozvavanga vakaita muKenani. Vanga vakazadza Kenani namagiants. Anoti hakuna chinoitika. Musatamba naMwari. Akati aiwa maAmori, imi kana mukombe wenyu wazara imi, ndichakuvingai, ndinokutorerai nyika. Wakazara mukombe. Israeri ichigara muEgypt ichitwa varanda. Munoziva kuti Mwari une patience dzinoshamisa. Israeri ichitwa varanda yakamirira kuti papada vaAmori vachashanduka. VaAmori kana tanzi mukombe wazara. Israeri yakabuda. Ndokubuda vakatakura Egypt mundangariro dzavo kuti vabude muEgypt zvakanetsa. Ndopamunoona kuti vanhu vanoenda kuchechi kuti vabude mutsika nemaitiro emadzibabavo zvinovanetsa. Vada kurova kwese kudya kwese kwani ngotamba safe. Hakuna kuna Mwari. You can't hang in the fence. You cannot serve two masters. Either unovenga umwe kana uchida umwe wacho. Hazvigoni kuti mushumire vaMwari vaviri. Naizvozvo kunzwisisa ikoko kunotibatsira kuti kuna Mwari mumwe chete. Ndozvaanotaura mumurayiro wake, ma10 commandments. Usava navamwe vaMwari. Chidumwa chawakaisa muhomwe ndivaMwari. Mufuwira wakapa murume ndivaMwari. Mishonga yaunozora kuti udiwe ndivaMwari. Nokuti the Bible says I'm fearfully and wonderfully made. Wakarongwa, wakasikwa iwe zvakanaka naMwari. Asa ugutsikane. Ndo mweya wakabata Eve uyoyo wokusagutsikana nezvavangapuwa mugadheni. Zvadaro vakanota ipa panze naMwari musaita, ndo pakanzwa kuti kana. Ndo pandotoda ipapo. Mwari vari kuti vanhu veZimbabwe, varume veZimbabwe especially, umambo hwakatorwa.
umambo unoda kudzorwa kwamuri. Muri vanhu vanotonga. Zvamunofunga kuti munoita iko zvino hazvikombei nekunge mamiswa paposition chaiyo, nokuti nyika inofanira kusimudzwa iyi. Saka zvamwe vanhu vanotanhaurirana vachitanhaurana hazvisi as important as kudzorwa nekumiswa zvakanaka kwemweya yevanhu. Nokuti kana mweya yevanhu yamiswa zvakanaka, muchaona utungamiriri, muchaona upfumi hwacho, muchaona ukuru. Ndainamata nemumwe murume wekuZimbabwe, ndobva atorwa naMwari, ndobva anoiswa pane imwe nzvimbo. Akati ndapinda mumba murumu ine matombo pink granite nemamwe matombo akanaka anokosha atinongoziva emerald, sapphire, chi hanzi arimo imomo. Hanzi asi pakati pari kutenderera globe, the earth iri kutenderera. Akatibvunza kuti izvo inonzi chii nzvimbo iyo? Mwari ndobva vamupindura svika, ndiyo nzvimbo yandakagara ndichisika nyika. Ndiyo nzvimbo inoitwa madecision anobata ndudzi panyika. Ndapedza ndakagara pasi kafunga kuti Mwari, makada vana veZimbabwe, vanakomana veZimbabwe, munoda kuvasimudza, asi zviuno zvavo zvakasvibisiwa. Dai tatanga kudzidzisa vana kuti kurararara nevasikana ndo chinhu chinoparadza umambo, nokuti unopa mhodzi yako kuvanhu vausingazivi. Chechipiri, zviuno zvako zvinosvibiswa, saka zvinokompromaisa chokwadi cheshoko raMwari, because munonzwa kuti izvo the truth of the word has the girdle of truth. Bhani rero zvokwadi rinosungwa muchiuno, nokuti integrity yomurume iri muchiuno. Saka paunoenda uchingorararara nevanhu vose vose, uri kugive away integrity. Ndosaka uchizonoda kwasekuru kunotsvaga masimba okuti udzore integrity yawakapa vanhukadzi. Nokuti vanhukadzi havasi vese vanhukadzi. Ndakudza kuti vamwe zvizvaro zvavo zvakagadzirirwa kunoba nyembe dzekune dzimwe mhuri. Saka mukatarisa, vanhu kazhinji vanoita chifambi kana upombwe, havangoiti pamwe nechero vanhu. Vane vanhu vari specific vavanotageta. Hakusi kungotageta, vari kuenda kunotora simba riri kuchigaro choko vachiunza kwavo. Asi vakadzi vanoshandisa zviuno zvavo. Varume kanonzi sungirirai bhanire rechokwadi, integrity yavo iri muchiuno. Saka zvatinoita zvese zviya tichifunga kuti takangwara, tinoziva, kana uchiona kuti mumwe munhu haatogoni kugara asina kurara nomukadzi, ndezvokuti vakatengeswa kumaaritare erima. Vanonowira muchiti kwai ndiwo mahara wakachipa, kutowira zvachose mugehena. Kubuda ikoko vazhinji vedu hazvizogoni. Mozoona kuti vanhu voita vafundisi, asi ufundisi hwacho hunongova nemanyongori. Haunzwisisi kuti anobvepi achiendepi in terms of hunhu. Nokuda kwokuti kana pasina kuzoitwa deliverance yokubviswa pamaaretare aya, zvinonetsa. Nokuti vakadzi vanotumwa nemaaretare ekurudzi kwavo, endai munovhima, munotora upfume muuye nawo. Saka vakadzi ndosaka havaroorwe, vanogara mumusha. Basa ravo nderokufeva, vachirara nevarume vakasiyana siyana, vachiunza simba. Simba rozotorwa nevarume vemhuri, rosimbisa chigaro kana aretare. Saka zvinhu hazvingoitiki izvi. Ungati kwai ndadiwa ende handambofunga kuti nenge angandida, antaura neni. Amai wee, haiwa tigere hedu. Mwari ngavatibatsire. Ndati ndingotaura saizvozvi, kune micherechedzo yakawanda. Asi chandanzwa Mwari vakuti umambo hwemurume weZimbabwe hwakatorwa, hunoda kudzorerwa. Kana tichinamatira vana vedu, ngatiregei kubvumira kuti vana ndevemunhu wose mumhuri, nokuti vamwe inhubu
dzinoshandisa their birth position, baba mukuru, tete, kunoparadza upenyu hwevanhu kunyanya vachiri vadiki, nokuti unogodzi ngaita sei nditete vauya vachidaro, asi panenge kuti vana matambudziko hauvaoni. Ndinopedzisa ndichipa mucherechedzo womukadzi yainamata naye, ndobva ati mufundisi, ndaona njuzu mbiri dzatiza kubva pandiri, imwe yanopinda mudhamu, imwe yanopinda kugungwa, asi dzisati dzapinda kugungwa dzazishamisika ko chii chaitika. Simba rakamutsa Kristu kuvafi rinoshanda munguva yedu. Regai zvenyu kutombozvinetsa, simba rakamutsa Kristu kuvafi rinoshanda, ende rinodzikinura vanoda kudzikinurwa. Ende kudzikinurwa kupodi kuti uye kwandiri, shoko raMwari iri rine masteps, rinokuudza kuti kana ukadana kwandiri ini ndichakunzwa ndigokuratidza zvose zvakavanzika zvausingazivi. Mwari vanokudai. Saka mukadzi zvikanzi dzaenda njuzu dziya, zvikanzi asi ndobva kwabuda mumwe mweya, zvika ndini tete vacho. Mwana ndakatobatwa zita pamwana yeyuyu. Vanabhuti vakatobikwa doro, ndikatobatwa zita. Ndakabatwa zita pamwana uyu. Ndobva mweya mutsvene vanditi, tsiura mweya uyu, utaurire kuti iwe mweya unonyepa uchimira satete vake, uri mweya wegehena, buda. Mwanga achitaurira kazwi katetete, kandini tete ndakazodini. Ndobva kwauya zizwi, wazviziva sei izvozvo? Kati Jesu vakufumura. Wanga asiri tete, changa chiri chikwambo chakagadzikwa. Mai vangu havana kuzomboroorwa nokuda kwaizvozvo. Ngatitinzwirei ngoni vanasikana vedu, ngatinzwirei ngoni vanakomana vedu. Kana tichienda kuchechi ngatiendei zvechokwadi, ngatiregei kunyepera, nokuti zvinosvibisa mweya yevanhu vanoziva zvatinoita, kubva varamba kuenda kumba kwaMwari. As if kumba kwaMwari ndekwevanhu. Vanhu ngatidzokei kuna Mwari, titsvage Mwari nomwoyo wese. Ndati ndingosheya nemi zvandanga tichinzwawo Mwari vachitaura kuti kana achitaura kuti shanduko inofanira kuuya muZimbabwe, tiri kutaura zvinhu zvakawanda kudarika politics. Mweya yevanhu haisi panzvimbo, mweya yevarume yakabviswa. Pane chiripo chikara chiri kutonga panzvimbo yomurume muZimbabwe, chinoda kukuduburwa chikara ichocho, murume weZimbabwe adzorerwe panzvimbo. Ndopamunoona nyika ichiita oda norugare, nokuti kudzorerwa kwemurume akanorora mukadzi anonzwisisa kuti mukadzi chii, ndopamunoona nyika ichisimuka. Haisimuki nokuti amaslay queen, inosimuka nokutya Mwari, inosimuka neumwari. Muropafadzwe nokusingaperi. Baba maita yenyu, munonzwa minamato, tinomutendai nokubata ushe, nokudzikinura. Pamwe pada pane mumwe zvake anofanirwa kunzwa mashoko aya. Batsirai vanhu venyu, nokuti nguva yenyu yokudzoka yosvika. Vazhinji vedu hatina kugadzirira, tirimo takazara mumakereke, asi destiny yedu iri mugehena. Asi ropa renyu riri kutaura, muri kuti huyai zvino titaurirane. Vanhu veZimbabwe, Mwari ngavatizarure maziso edu, tiuye kuna Mwari, tidzoke tinamate tese. Kambo kanoti wauya mucheki mukuru, ari kuuya Kristu, ari kuuya. Vanhu vose vachaona Ishe wokudenga. Hatizooni njuzu nemidzimu izvi zvekunyeperana zvega zvega izvi. Nhasi ndamboona vanhu kuti vanofarira kuzvinyepera, kureva nhema, kuzvirevera nhema, vanhu vakadzidza futi. Mwari vaite nyasha, varwire vanhu kubva mukubata neunyengeri hwaSatani, muzita raJesu. Amen.